Vakakuwanikidza imi muri mumagumbeze nemurume ushu murume waamai ava amai ava nekodzero izere kunongedzayo kuti murume wangu nekuti vane chitupa chokomudzimai nomurume. Nhaka yake kumasowe chii? Mufundisi mukuru anotungamirira vanhu Hashak TV nyaya sezvadziri. Mhosva yekuti unditsanangurire mafambiro auri kuita nemurume wangu. Tasokera Batnos. Uyane faka zako zvose. Baba akasvikira pamusoro ichangamira. Baba akasvikira varipo. Pane mwana mukomana form 4 ndiye akasaina bepa ndisi. Asi baba wanga vari. Baba akasvikira varipo vaiva. Alright. Mai wemunhu here kana? Aiwa ini handisi mudzimai wemunhu. Baba akasvikira. Batori baba mukuru. Baba mukuru wani? Baba mukuru wangu ini. Pakuita sei? Mukoma wa baba, mukoma womurume? Mukoma womurume. Ndaverenga pano ndo zvamakanyoresa. Atina Zvoroni. Wazvinzwa zvandaverenga? Zvakanaka. Chisumudza ruoko rwako Grace. Uti ini Grace Batnos. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Mwari vandibatsire. Atina Zvoroni. Sumudza ruoko rwako rworudyi. Ini Atina Zvoroni. Ini Atina Zvoroni. Ndinovimbisa ndichataura chokwadi. Chokwadi chogani pasina nhema. Chokwadi chega pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Famba shumba. Right. Atina Zvoroni. Mhosva yauripomerwa waiwa. Ndaiko. Unoti kudina? Mhosva yandikupomerwa inyaya yekuti inini nevahosi Varikuda kuziva kuti munobvuma here kana kuti ndinobvuma. Murume ndinofamba naye chokwadi. Ndoti baba wemwana wangu wandinaye. Tindinaro Mwana ndinogori mangani? mwana ane 5 years. Mani makore mangani uchifambidza? Tande 6 years. 6 years. anonza ndiani zimurume wacho atakatonga Batnos ani? anonza ni murume Batnos ari? Amuri kuita nekumwe kubvunza pakuchiitwa nemumhan'ari ari kuti ndikuda kuti mutsanangurire kuyanana kwamamuchiita kana kudanana kana kufambidzana kwamamuchiita nemurume wake kusvika muite mwana akura sei. Achiti ndiri kuita zvekupurasi imi muri kuita zvekushora. Alright. Saka ndichidzokawo ipapo Batinosi unoti kudini zvataurwa nanya chide wako wari kuti hanzi wewe wakazivisa ava kuti wakaroora kechipiri. Asi ini ndichirangarira Batinosi mukugara sekugara wakaita muchangamire vachikubvunza ini handinombonzwa uchitaura kuti wakazivisa mudzimai kuti wane mudzimai wechipiri. Ndingazina nyepa ipa? Chakasei kusina kutsanangurira changamire mudzimai wako paitaura kuti iwe uri kundisema ndikuda kuti undiudze kuti uri kundisemere kusvika akarongedzera mararamiro magariro kusvika changamire vakutonga matongero avakakuita kusvika ava vazorayirwa kuti chikwirirai kana muchida kuziva kuti uyu ari kufambidzana sei nemurume munomubvunza kuti
sei iwe wakatora chidanho chakadaro. Saka iwewe ndakudzoka pauri mambo wakagara pamberi pawo kati inini mambo, inini mudzimai uyu ndakamukanganisira ende hapana kana chandakamboti ndaita nemudzimai ari kutaurwa, asi nhasi iwe wakutaura kuti wakamuzivisa kuti mudzimai wechipiri. Ipapo ndikangoti ndakatadza semambo vanondibvunza kuti une vakadzi vaviri ndikati hungu ane vakadzi vaviri. Unoona chibva tinozi uri kuona chinhu chirakuti hauchinyeberi nekuti achitaura asi chachinoita chinongotapa manzwa uri kutaura chichitora mufananidzo zvawakaita ipapo, mabudiro auri kutoita ipapo nezvachinoita yokuti tikangokumbira vari kutoparita kuti tidzokeredzerewo mashoko akataurwa naBhatinosi anotodzi ukatoenda paindaneti paFacebook kana zviri zvawakataura handitika. Saka iwewe tinoda kungoti nyaya tingoirove muchidimbu handiti makauya mambo akakuenzanisai isusu tiripo pakuti iye Nyachide wako newe nepamusana pekuti pane zvanga zvaitika handizivi waunoda pakati pemadzimai ati unovada unowadisira zvakamawirirana kuti munge muchiita padare rakura uri kuita. Amungatobvunzayo mai ndo vanokwanisa kutsanangura. Ayo asesatu Sakana maita zvi baba vaBhatinosi mumenyaya rwedo rwapfuura rwamauya imi makwirwa naadzimai venyu ava munogona here kurangarira zvamakataura pamusoro pemudzimai uyu mugere ipapa baba zvamusina kukangarwa ndozvekutudii chiteerei munzwa baba ina handambotarisira kuti muromo wenyu unonyeka asi ndazogutsikana nhasi kuti unodini unonyepa uye mangwana handichazotasira muromo womunhu kuti haunyepa nokuti ndaona wenyu uchinyeka. Imi makatsanangura mukati uyo ari kutsanangurwa nomudzimai wangu waakandiwanidza ndakarara naye mumba kupurazi ndokungofadzana naye. Pakabuda mazwi anotsanangura chimiro chaamai ava mungagona kuchitaura hamuchakwanisa kutaura. Pakabuda mazwi ekutsanangura kuti ava mai ava mudzimai womuridzi ndanyepa. Saka ini ndiri kurangarira ndini muridzi womusha. Pakabuda mazwi ekuti ava mudzimai womuridzi. Munhu akataura ipapo akataura achiti murume wacho anenge akangodai mbishani. Makasinzwa mazwi ayo achinzi murume wacho anenge akati zvingaire mbishani. Hamuna kusinzwa ngoni? Zvino nhasi uno atina uyo ari kutsanangura ari kuti muri mudzimai wayo imimi uyu mudzimai wenyu makamusisa imi basa raakanga achiita rourairidzi imimi mukamuti mimi uya uchengete mwana wako ndozvavanotaura nditi uya uchengete mwana wako. Aichengeta mwana wake sei iye ari mukadzi womuridzi pamba penyimi. Mupurisa akaenda rupi pamakasvika mimi makasvika papi? Ini ndaenda ndakasvika pasabhukwanzi sabhukwani handikanyatsoziva zita racho ndikubvunza pamba paamai avo ndikunosvika pamba payo ndakaona pana baba nevana ndikubvunza kuti ndivanogara wani ngeri zvikanzi hongu ndikati kwemi baba muri chii chawo zvikanzi ndini murume wavo uri mukadzi wangu. Zvanaka
Mayadzo zvinhu zvazvatutsanangura. Ndizvo chaizvozvo zvakabuda pai kuti uyu mudzimai womuridzi. Baba Barnabas mukanzi pamabata vanopisa. Nokuti murume uyu achauya umbo hwakawana kuno kudare kwamambo kuti imi ndimi muri kutora mudzimai wake. Iye pachezo anogona kuuya kutaura muno mudare kuti mudzimai wangu izvozvi kuunyana kwaaita ndimi. Kuna ndima muchembedzi. Asi wakawirana kuti tichachembedza. Zvinaunyanisa mumwe ndiani. Ababa tinosati ndikunzvenga. Imimi mune mhosva yokubira mudzimai wenyu poshi. Mune mhosva yokunyebera dare nhasi kuti uyu mudzimai wenyu iye ari mudzimai womuridzi. Piri, imimi mune mhosva yokuitisa mudzimai womuridzi mwana ane birth certificate iri. Ndisingazivi pamusoro yazvo. Baba vari kutaurwa wanoziva here kuti mwana uyu ndewabhatinisi? Baba vakasvikira pamusoro ichangamiro. Baba vakasvikira varipo. Pane mwana mukomana form 4 yakasaina bepa ndisi. Asi baba ungavari. Vamakasvikira varipo vaiva. Alright, makuenda kureferenda. Ndakubvunza. Muri mudzimai wemunhu kana kuti? Aiwa, ini handisi mudzimai wemunhu. Vakasvikira vatori baba mukuru. Muri kugara kuti? Baba mukuru wani? Baba mukuru wangu iri. Hakuita sei? Mukoma wa baba, mukoma womurume? Mukoma womurume. That's nice. Saka mukuru. Vakatoshanya. Murume uyu mukoma wabhatinisi here? Asi mukoma wabhatinisi. Vaivati baba mukuru akauya kuzoona vana. Mune vamwe vana? Ndinavo vana. Vakana? Ndine 3. Baba vane vana? Baba vana vakatobuda zvekare kare vakaenda kuguruve. Vakatisiya kuguruve. Vakaenda vachingwara. Kuenda kwavakaita havazombotsonga nehanzvadzi dzavo. Votokanganwa kuti ndakasiya. Zvoti vana vangu vese vaendesa ndega kuchikoro. Mari yandaingoshandawo ndoyanda ibhadharira vana kusvika nanhasi. Zvakanaka amai. Matauro zvakanaka. Information yamataura yakanaka stere. Iri bepa iri makanoritora kuhofisi yaRegistrar General. Shungu nevariri yekuti munyatsova noumbowo uzere kuti mwana uyu ane zita riri panapa here. Nzanipo. Grace Bartins. Mwana tasakera Bartins. Handisi? Kuti maida kunyatsitsvaga umbo uchahuti kana zvikazoita sei kana pakanzi pari kuzonzi pane estate iri kugovewa kana kuti property iri kugovewa yababa mwana wenyasazoshaya chinhu chakewo ipapo. Iri rakanzi 11 day of August 2018. Saka izvozvo zvakanga zvichida kuratidza chimiro chizere saizvo zvandokureveza. Naizvozvo imi here pamugera apa munacho here chimwe chitupa chakadai chinoratidza kuti makarambwa nomurume wenyu makanga munai ainzani? Zuzi. Mune chitupa here chinoratidza kuti makarambwa naZuzi? Chitupa handina. Hamunai. Mune dare here ramakaenda pakasvikobuda pachena kuti imimi marambwa naZuzi? Handina. Zuzi zvaakaenda akadzoka. Tine vamwe vakaenda kuhondo vakanorwa hondo kubvira muna 66 vakazodzoka muna 81 vakasvikoenderera mberi nevakadzi vavo. Handiti uyu matakaenda ndi murume wenyu? Akatoita 2027 apa padhuze dhuza 2007 akusikureka padhuze dhuza akadzoka iyeyo akauya achiti murume
lorsque tu vis, taremono kuipa kwazviri mukoma wake achikuziziva kuti mimi mudzimai umunun'una wake ndiyo mhosva ari kuwe ndazotaurira vamwe panapa kuti panopinda musoro musi waudini saka vari kuuya chete vari kuziva kuti ndini iyoyo mune mhosva naye ina handi kutaurirei kuti munoita sei asi ndiri kutaurirai chinoti ipapo makapatadza amai vachataura kuti panoitwa sei vachauya asi ini ndataura ipapo kuti kwadini pakatanga amai ava vakauya kuzoripota mudare muno vachitsanangura kuti vakakuwanikidzai imi muri mumagumbeze nemurume uyu murume waamai ava amai ava vane kodzero izere yekunongedzai kuti murume wangu nekuti vane chitupa chokuva mudzimai nomurume marriage certificate imunayo muno mutual understanding yekuwirirana zvenyu yamakawirirana zvenyu natosekerawo zvino ndikakutiya mai kana manzwa zvarehwa nedarezvi zvanyatsopinda kwamuri kuti makakanganisa ndikakuti pfugamai apa mukumbereregero kune vava munogona itaitona mabonda pesa ya okay wanautala mtichi zvese zvokuti vakanzi chiregera uye uzoshandira mwana wako inini ndaizviziva nyangwe muwikiresi pandakavabata bamai ava kechitatu vachiuya chete kuti pandakasvika ndokonora pisodo kuti avasasvikawo mandokusvika munzvimbo dzangu chibva kumusha kwavo kure vachiuya kuno ndanga ndiinaye kuti nesi zvokuti amai ava vakanditaiwa zvomukutaura zvese zvazvese ndakagona kuita kuvatinese asi wani yacho ndinayo pano mai vachitaura kuti mimi murume ndinondimambidza nemurume andimiri ndine murume wangu murume wetine handii witness ndinayo upe murume wenyu saka nasi wakuti inini ayo mimi nauyenyi mimi makamhang'ara zvanzwika muri kusafe side muropanzo imimi ndichakubvunza henyu mubvunzo umwe chete ndakubvunza vave mhuri uyu makarorero vabereki vake vanoziva ndimana iwe vabereki vako vanozviziva here kuti ndiye mukwasha wangu vakabvisa last year vakabvisa chii karega kuti ako maoko yako gara ako tsiga ako vakabvisa 600 iye wati une vana vangani vana 3 wakaitiswa nani vana vokutanga ndakaita nokumaokeresa nobatoenda nazuze wacho ndiye akarwara kubaenda ndito akarwara murwere kana achirwara akarora mukadzi wake hateverewo kana kuperekedza murume pakurwara taitomboenda wakambo waimboenda ndobva wadzosara sei tete ndiwakaburitsa mashoko yasingaiti yekuti chii ukungoramba uchitera hama yedu kana uchida kurorwa kubva ipapo murume haana kuzodzoka kana iwana tete haana kuuya andaitoendesa ndega anonzi mutete wenyu tete anonzi Joyce Chambara chinzwa kanai mwanangu iwewe uyo zuze wakangawo makavimbisana kuti kana mambo chibereke vana muchasiyana munzira tinakuvimbisana yedu izvo saka pakazouya uyo Vatinos wakanga wakanganwa here kuti une vana nemurume akaenda achirwara
une rudo here kana kuti waingoti wewe zvimbokunakira uchiberekeswa vana? ndakuvhura ndandinaro kugarawo sezvo mwana wangu wachiona mukomana anga atokura ndikati ndakutongoguma ndine vana 3 vava. Saka wada kuberekeswa patikaitana namama vakati tiberekerewo chimwana saka ndatongoita chimwana. Saka wakashingirira wewe kubereka vana uchizwa kuti murume wako ari kutorwara, akarwara muri mese here kana kuti akanobata urwere kunze? Akanorwara akabuda kumba kwachita kunorima kuguru. Saka ngasana ndatanga unyazorwara zvakasakurwara kaitooneka kuti munhu aningazvese uku aenda guru ndoka zvakaita serious. Vandafonerwa vandakuenda kumuona. Asi wewe murume wako pakanga aripo Zuze wacho wanga usina varume here zvinochikomera? Ko ichi chakachiri chii? Vanhu vatongoitawo semurume sekundibvisira. Wakaita semurume akauya sei? Nangu ndainamata saka tainamata pese tainamata pese ndokwawakandiona. Mainamata mese muperedhisi mudare mui nhaka yake kumasowe chii? Mufundisi mukuru anotungamirira vanhu. Naiwe unonzani zita? Taura zita rako. Hatina Jeroni. Ndati iwewe wati unonamata. Kunamata kunoreva kuti unotorera murume wemumwe. Kunamata kunoreva kuti uende unopaza imba. Aone kuti wewe denga ulione kana une kuita kwakadaro nemufundisi wacho munoenda kudenga. Teerera mwanangu, imhosva kupadzira mumwe wako imba. Chechipiri, iwewe uyo mufundisi Ageramo unomuda? Kuitana kwatakaita tingodanana. Mati? Ati nekuitana kwataitawo kugara kwataita makore atagara iyaya iva itongotiwo inoita sekuchengeta chimwana wako sezvo ini nekuchengeta kwandaitawo mhuri ndichiendesa mhuri dzangu kuchikoro. Sekunekubati chisiya basa ushandire mwana wako waita basa rei? Kana mabvunzwa mubvunzo wati munomudedo munoti kwete munomuda ko uyu ko uyu akaenda chimwara uyo utotangira ipapo iye zvino kana ari kuchipatara kushaya nomubetsera kuti ararama akazoraramawo nevane nyasha kwaanenge ari akazouya ndati unomuzomuda here